Makadi ama anesha mwari tikudai kusangana pano pa BNZ. Yes, of course. Breaking news in Zimbabwe. Tinenge tichikupai nawo dzinenge chitka. Of course tichangotanga osaka tinenge takati sarirei dzimwe nguva asi tisuka madhaka boy anozonotumwa kunonama tumaburi tunenge twasara. Yes, zvibaba zvinoanalyze politics zvinenge zvapedza kuleya mabricks party mudhuri ukasiwa uine maburi aiwa muridzi webasa haafare nazvo. Saka ndoziva kuti imimi hamufare nazvo. This is why tiri kuuya tichinama maburi. Regai tione munhaurwa yedu yanhasi kuti zvakamira sei. Makadi amane shamwari. Kune vachangotanga kusvika pano aiwa tinokumbirisawo kuti please chingoteveraiwo munongoti subscribe tiri mapenzi tiri nherera saka tinenge tichingozama ngoumana kuti zvifambe, but sometimes mune zvinhu zvatinotaura zvimwe zvacho unogona kunongowo one or two things zvinogona kumeka sense, even zvimwe zvese zvikasameka sense. So today ndinoda kutaura pamusoro pemurume anonzi Nyoka Yemabhunu. The man is sitting right now as you are watching on the screen. The man is sitting to your right and the blessed Dara B Mhlanga is sitting to your left. Anyway, there was an interview yakaitwa with this man, and this is a young man here kana kuti haasi young man, but ndakaona sekunge bvudzi rake rakati chenei mumusoro, so I did not understand. But anyway, musoro wangu wenyaya ndisati ndatotesa nyaya ndewekuti ndiri kuona sekunge uyu murume anonzi Nyoka Yemabhunu is slowly replacing Nelson Chamisa. Matotanga kundituka haunopenga iwa uziye zvaunoita chitoziva kuti mune tupoison kwamakajaidzwa kune mamwe maYouTube channel, but ini ndinofarira vanhu vane pfungwa dzakavhurika, vane an open mind, vanobvumidza information kupinda musoro mavo, then vochizodecide kuti votora zvipi kana kuti vorasa zvipi. Anyway, ndine maaudios andichaplaya zvakare matatu achakuconvincai kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi makes sense in case wangosina kumbenge wakambozvifunga. Anyway, ngatitange taenda pavideo raakaita interview aina blessed Dara B. Ndoda kuti mupike one or two things from this video. Ndoda kuti mupike tone yake, ndoda kuti mupike mapoints ake. Muchaona kuti this man here is going to be the next Nelson Chamisa. Michinzwa character yake when it comes to mataurire anoita ari charismatic. Yes, I wanted to use the word charismatic. So Zimbabwe inenge inoda ma charismatic leaders from what I have seen, and this man anenge ari kuda kushandisa the same tactic iyoyo yekwa Nelson Chamisa, tactic yekutaurisa and all that stuff. Okay, so let's play the video and so we can decode together kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi makes sense kana kuti hazvi make any sense at all. Right? Regai tione kuti zvakamira sei tikuratidzei video yacho, then mondiudzawo kuti ndiri kupenga here zvinhu zvandiri kutaura kana kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi makes a lot of sense. Nditika? Okay, there we go, the video. Let me start to play it right now. So what are you going to say? What would you do or say to the young people who are folding their hands as their future wilts away, as you say? Mazuva ndingataura kune vana vechidiki ndeyekuti ngavasatengwe nemari, because upenyu huri kuuraiwa ndehwavo. Vakaramba vakafodha maoko, nyika icharamba ichimurwa nemurume uyu. Nyika ichingomurwa. Now izvozvi mukoma blessing. From 2030 akusisina an election makamusiyaina. Vana vechidiki ngavasatengese, ngavadzidze kudefenda generation yavo. Mawo veterans vakatoita pawo paye vakapedza.
This is our time now to defend our country. Smith angari nani? Smith chai angari nani pa tax ya kubadiliswa. Right. So I think you have picked up something from kavideo kadiki kandakuratidza yako. You can see with the picture Nelson Chamisa is completely out and no one is still talking about Nelson Chamisa. Yes, the comment section does not muchata I want to retire. Did Chamisa completely retire? What is going on? It seems as if vanhu vari kuita politics dedumbu ende vanhu chavari kuda ivo kuenda kunogara pachigaro votanga kuwana mabenefits anenge achiuya nechigaro ichi. So nonga mangoona matauriro anga achita mukomana energy ainayo ari charismatic and you could feel the energy from what he was saying. Anyway, so I am going to be playing also something for you ndine ma-audios andinawo andoda kuti ndikuplayerei muzonzwa futi something, because there are other people out there who are doubting the legitimacy of this man anonzi Nyoka Yemabhunu. Ari kuita kunge a ghost, ari kuita kunge I don't know, kuti he never existed, and power ainaro so ainfluenza vanhu zvekutodaro zvekuti vamwe vanhu vakutanga kutobvunza maquestions kuti murume uyu ndeupi, ndiani, ambori kupi, ari paground here. Zvinzi paground unofana kunge utori kuhondo mubattlefield. Yes, we're talking about Zimbabwe. Unofana kunge utori kuZimbabwe, but it seems as if comrade wedu ava havasi paground. Saka a lot of other people are confused also vari kunzwa ma-audios avo nekuti ma-audio avo kutaura pafair atekeshera. So regai tinzwe ma-audios amukoma kana kuti acomrade Nyoka Yemabhunu. I think vakarwa hondo. I don't know. You let me know in the comment section. How old is this Nyoka Yemabhunu? First of all, because it's zita rinorema iri, saka rinoda kutsigirwa negold. Okay, rinoda gold backing. So anyway, let me play my audios amukoma Nyoka Yemabhunu andawana kusanganisira amukoma Nyoka Yemabhunu nezvekutaura vanhu. But anyway, first of all, let me play this audio and convince that this Nyoka Yemabhunu might be slowly replacing Chamisa, because vanhu have started to have confidence in him. Muchanzwa audio ndichakuplayera ndopa muchatoona kuti zvinhu zvitori serious. Zvinizvi zvitori serious zvekudaro. Anyway, let me play the audio muzvinzwire mega kuti what is going on. mamukase muri Zimbabwe, ndimudzingwa ari kutaura, ndimudzingwa. Ndadzoka foni yanga yangamboita maesa asi zvapa zvanaka. Handidi kuudzai nhema vana veZimbabwe. Nyika yedu yanga ichishayiwa vakomana vakasimba sana Nyoka Yemabhunu, ndo vanga vachishayikwa vane ushingi. Saka pari zvino tawana mukomana neushingi takatungamirirwa nemadhara edu vanageza. Saka ndo nyaya iripo yekuti todobatana nawe papa. Tikangorega kubatana nawe papa, ndikudzi nhema, tichanakirwa nenhamo, kusvuvuka nenhamo. Saka nyaya iripo ndekuti tanga tichishota leader. Hakuna zvinhu zvinofamba zvisina leader, hakuna zvinhu zvinofamba zvisina mukuru mukati. Mazvinzwira mega, hanzi tanga tichishota leader. Tanga tichishota leader. Saka Nyoka Yemabhunu ndiye atove leader. This is why I told you kuti Nyoka Yemabhunu has successfully replaced Nelson Chamisa. The Bluetooth device is connected successfully. Regai tipedze munzwe confidence dzine vanhu nezvavari kutaura. Basa muchiona vanhu vanga vakangonyarara zvavo. Saka takazowana vakomana neushingi. Mukomana neushingi nonzi Nyoka Yemabhunu. Ane ushingi, ari kuriska upenyu hwake. Saka nyaya iripo ndekuti paabata apa hati topabatisisai timutevere. Vashoma vari muZimbabwe vakaita saNyoka Yemabhunu zvaaita zvaatotanga izvi, because munhu akuti angotanga ndotla kufa ini, ndotla kufa, hapana kusirisiri kufa. So kana uchida kuita influence in the political space of Zimbabwe, what you simply need to
do is to talk and talk and talk too much, night and day, WhatsApp, Twitter, Facebook, uchitaura ukanga wakangonyarara kudai ndozvikukwadzana vana mukoma wangu vana Douglas Ngonzora because vanenge vachingonyemwerera. Politics dzinoda noise. So Nyoka Yemabhunu is making the right noise and it is paying off. It is paying off. People are starting to have confidence in him. Even now. But did you hear something in that audio? Zimbabwe. So this man is believing when Nyoka Yemabhunu is in Zimbabwe. Tichazonzwa imwe audio also after this. Then Regatipe said this audio. Tose atungoriska upenyu hwedu ka one day ra 31 machira tikobuda newandu hwedu tipedze chingungundengu ichi. Tipedze chingungundengu. Because maleader mamwe anga achitevegwa nevanhu, maleader mamwe aya anokara mari aya anonyepa. Saka iko noti awana mukomana ane ushingi chaizvo. Ndivanani vanokara mari vanga vachitegwa. Ndivanani vanokara mari vanga vachitegwa. Mukomana. Ndiani mumwe kunze kwemukomana. So now people are starting to have confidence in Nyoka Yemabhunu, and Nyoka Yemabhunu is the next big thing. He's the next big shot. Ini ndomira naye Nyoka Yemabhunu, ndomira naye. Pose paachafamba ndichamira naye. Saka nyaya iripo ndekuti kana pasina leader hapana chinofamba. Mukomana neushingi ndiwo watiri kutofamba naye Nyoka Yemabhunu. Saka vanhu vana veZimbabwe tisarasa tarisiro ipapa pana Nyoka Yemabhunu ipapa tikaparuza ipapa tichamama nenhamo. Saka nyaya iripo ndekuti hatitoshinga ipapa 31 March totobuda neuwandu hwedu. Mawachitaura nyaya dzemadriver, madriver atinetsa. Angofamba netraka rake 31 March tiri kumupisira traka iro. Right. So the Nyoka Yemabhunu movement is in motion. The gears have been oiled. The only next thing is to pave way for Nyoka Yemabhunu to lead and to sit on the throne of Nelson Chamisa. However, there are other people also from the same space vane agenda yakadafana ya Nyoka Yemabhunu vari kutadza kunzwisisa nekuziva kuti anonzi Nyoka Yemabhunu uyu ndiani, anombonyatsoita nezvei ende ari kupi. Regai tinzwe vamwe ambuya vachitaurawo kunyunyuta kwavo kwavainako vachida kunzwisisa kuti anonzi Nyoka Yemabhunu ndiani uye zvakare ari kupi, uye zvakare tomu trusta here oro tingamu trust here Nyoka Yemabhunu. Mukomana weNyoka Yemabhunu ndokumbira kubvunza machampion ari muno muZimbabwe here uyo hazi muno muZimbabwe kama munhu ana 27 ari muno muZimbabwe here kana ane 27 ari kuSouth Africa kamuno hazi muno muZimbabwe. Hozi munoziva kuti chinhu chinotokwadzisa muno muZimbabwe dai akatovingwa kudhara akatoteverwa kudhara, asi kuti kana mati ari kuKG6 kani ndokwaakawandiswa aitaura izvi ya pamwe tingazvinzwise, kwete kuti ari muno muZimbabwe hazi muno muZimbabwe. Ngatisanyeperana zvekuva muno hazi muno muZimbabwe. Okay, mazvinzwira ndevamwe ambuya wavari concerned kuti Nyoka Yemabhunu ndiani uye ari kupi, uye vari kutoti angadai akatotsipikwa kuti angadai akutomererana nechimwe chibage chakanonoka kudyarwa. But anyway, mazvinzwa kuti Nyoka Yemabhunu ndiye the man of the moment right now, and he is making noise, and the masses are starting or are beginning to believe in this man. I don't know what is Nyoka Yemabhunu, a young man or an old man, because msoro wake ndakaona une kuchena imvi oro ndo zvinotaurwa nevanhu kunzi hanzi munhu anokurumidza kuchena musoro anoratidza kuti achararama kwenguva yakareba. Maybe this is why people are starting to have confidence in him. Maybe vakadzionawo imvi idzodzo dzandakaona. I'm just joking. But anyway, ndo video redu mamirira ranga rakaita. I just wanted you guys kuti tifambirane muono ndizvo here zvamuri kuonawo zvandiri kuona apapa. Please kana mine zvimweni zvamusiri kufarana nazvo zvandiri kuita pachannel pana makasununguka
kundiudza, then togadzirisana kuti channel ikai channel yenyu ende tikufana kukura tese. Hamene handazitanga kunyepa usana gamba akwe mberi uko. Ukondiregerera kuti chikosmaila plus. Bako mashoko anokupoya kana usabazina akakwana. Asumisa karuya usubscribe. Nekulike nekushare the video. Yes. Nekuringa notification bell. Zvinoita kuti tinzwe manyuku ekuramba tichikupai mimwe miuno. My name is SGP. Until we meet again in the next video. Peace.